manenji chaiwo munyika yedu yeZimbabwe. Apa vanhu chaivo vacho vanotarisirwa kunge variwo vari kutsigira nekusimbisa mari itsva kuvanhu vaMutuli Nyuve navaJohn Mushayavanhu vanonzvenga kupindura mubvunzo muparamende pamusoro pezvemari itsva iyi. Aiwa kwakava kuvhurwa kwehombe apa toona kuti John Mushayavanhu naMutuli Nyuve vanonzvenga kupinda mumeeting yaifanira kuzobvunzwa mubvunzo. Usapinda munhau izvizere notipa wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tipinda munhau pano sekunyingwa dzakaitwa muJola zvanonyora vachiti vaviri ava vaive vadedzwa kuti vazopindura mubvunzo pamusoro pezig muparamende, ivo ndokusarudza kusaenda vachiti vane zvakavasunga, izvo zvaita kuti maMP nevamwe vemutemo vawedzere kugumbuka. Izvi zviri kubva zvawedzera peturo pamusoro pemoto uri kubvirira zvisingaiti apo vanhu vasisina chirimbo nemari itsva yakaburwa iyi. Saka ndomashoko ari kuda zvinzi aiwa Mutuli Nyuve naJohn Mushayavanhu vakarwa bara vakatiza vakatadza kuatinda muparliament vaifanira kubvunzwa mubvunzo vakati hanzi pane zvimwe zvatafambira zvine musoro kudarika izvi. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotiudzai noti panapa paunenge vachinzi aiwa zvava zvatiwedzera peturo pamoto wagara uchitobvira zvavo noti vanhu vasitombotangana trust nethe new currency zig yakaintroduciwa. Chimbotiudzai mafungiro enyu mhuri yeZimbabwe. Pinda mucomment section yedu dzemafungiro enyu. Saka usubscribe kulike zvinotina on the bell icon.